Let us look at this practice question. Find n if we are given those matrices. Before we get into the question, may you please consider subscribing, following, liking, sharing, commenting. May you please join the family. Saka tiri panapa tinodhila nayo sei that question. Chekutanga, we are given n, and which is a scalar multiplier of this matrix. This is plus 2 multiplying this matrix, and we are told this is equal to 3, 9, 8, 10, like this. Saka takopa zvakanaka here, n multiplying 1120 plus 2 multiplying 0315, this is equal to 3, 9, 8, 10. Takopa zvakanaka. Saka toita sei, let us scalar multiply my matrices aya. But just as a quick reminder, patakaita scalar multiplication takadzidzisa kuti inoitwa sei. So generally speaking, kana tiine, for example, x as a scalar multiplier of this square matrix A, B, C, D, takati x inopinda mukati matrix yo multiplier every element inside the matrix. Kureva kuti x icha multiplier A, x icha multiplier B, x your multiplier C, x your multiplier D, like that. So this is what we are going to apply there. N yedu paichapinda mukati mema brackets awo ari kutipa the matrix inopinda ichimultiplier 1. Saka multiply this one, icha multiply futi that one. Apo you multiplier 2. Then up you multiplier 0, like that. This is plus, the same happens panapa. 2 icha multiplier 0 apo. 2 you multiplier 3. Then 2 you multiplier 1. Apo 2 you multiplier 5. Like that. And this is equal to chi 3, 9, 8, 10. Saka kana tadaisota toita accomplish the first step towards the correct answer. Taita scalar multiplication. So let us now simplify further. N times 1 di n, n times 1 upon the n foot, n times 2 di 2n, and n times 0 di 0. This is plus 2 times 0 di 0, 2 times 3 di 6, 2 times 1 di 2, and 2 times 5 di 10, like this. This is equal to 3, 9, 8, 10. Tabva panapa tichaita sei. We are going to further simplify by adding. Saka po takuda kuedda ma matrices. Takati pakuedda ma matrices tinoshandisa chi correspondence, if you remember. Saka correspondence ndo yatirikuda kushandisa. Let us use it. Panapa we put a bracket toti n plus 0, and saka n iri panapa iri kueddana ne its corresponding element iri pa the same relative position, because n ari panapa tinenge tichiti ari murow number 1 column number 1, 0 uyu zvakare ari murow number 1 column number 1. Saka tinomechesa ndokuti correspondence. 2n ino ichaeddana 2 uyo, 2n plus 2, like that. Then up we at n plus 6, up at 0 plus 10, like this. And this is equal to 3, 9, 8, 10. Then we further simplify
n plus 0 ndi n, and then 2n plus 2 inoramba iri 2n plus 2. N plus 6 inongoramba iri n plus 6. Then of course 0 plus 10 is 10. This is equal to 3, 9, 8, 10. Zviri kuitika panapa ndezvekuti kana chiti 2n plus 2, we cannot simplify it any further. Hatikwanise kuedda 2n plus 2 the same as n plus 6. So a common mistake inowanzo kuitika, which in itself is an error of principle. Saka I'm going to record a video explaining these errors. Kuti kuna anonzi ma-errors of principle. An error of principle i-error yekuti you are unable kana kuti you have made a principal fundamental mistake. And zvafane kuti tiri hausi kutogona kuedda, kusubtracta, kumultiply kana kudivide. That is an error of principle. Error yawaita iri kubva pakuti hausi kunzwisisa ma-concepts. Then we have gross errors like arithmetic errors. Ma-gross errors anowanzo kuitika because of mistakes, pressure, because of lack of confidence or overconfidence. That's where we have arithmetic errors, which we should prune down. Tinofanirwa kubvisa ma-arithmetic errors zvachose to the extent of kusava nawo. So the error of principle yatiri kuda kutarisa panapa ndeyekuti 2n plus 2 is equal to 4n. This is not correct. Then kana kuti n plus 6 is equal to 6n. No. Remember, this is plus, it's not times. Saka ndipamusana pekuti izvi zviri grossly wrong. Rega ndizvibvise zvisati zvapinda mumusoro. So please make sure you avoid that error of principle. Let us continue. Patava panapa, and I'm sure kuti kwese uku tabva zvakanaka. Tatanga taita scalar multiplication, tikazoita matrix addition. I think we are okay with that. Then watazo simplify. Tava panapa. Patava apa manje, I want you to look at something. Remember, patataura pamusoro pe-correspondence, tati tinoedda zvinhu zviri at the same relative position. Saka mukatarisa muchaona kuti n uno ushu ari at the same position na 3 uno ushu. The reason being, this is row number 1 and column number 1, like that. 2n plus 2 are at the same position na 8 because are mu row number 1, are mu column number 2. The same applies to 8. Using the same logic, n plus 6 are at the same position na 9 because it's row number 2 and column number 1. Then lastly, 10 unoyu are in the same relative position na 10 uyu. Saka 10 uyo, the reason yamapirwa 10 yanga iri a-int, dzanga dziri tsiye nyoro dzaitwa nezimsek kana kuti naexaminer, because 10 inoyi iri kutiudza kuti zvinhu zviri at the same relative positions zvinenge zviri equal to each other. Kureva kuti kana tasvika pa this position, we can safely conclude kuti n is equal to 3, like this. Tatopedza. Tiri kuti n is equal to 3 because n unoyu are at the same position na 3. And the other condition ndeyekuti ku left hand side, remember kuno ndo kwatoti ku left hand side, and we only have a 2 by 2 matrix. The same applies to right hand side, like that. Saka kana tava ne a single matrix ku left hand side, kana kuti kana tingori ne one matrix ku left hand side, toita zvakare one matrix ku right hand side.
ipapo tinokwanisa kuchimechesa tichishandisa relative positioning kuti n is equal to 3. Samungangoti n is equal to 3, your answer is correct there and there. But I want to show you something. Manga muchigona kuti 2n plus 2 is equal to 8. Like that. And let us solve for n up. Let up to 2n is equal to 8 minus 2. Because 2 no ya jamba equal sign anosvika ari negative. Saka 2n is equal to 6. Divide both sides na 2. N is equal to 3. Saka chero tikatora 2n plus 2 tot is equal to 8. Tichishandisa relative positioning, we still get n being equal to 3. The same will happen chero tikatora n plus 6 tot is equal to 9. And teta kungoti n is equal to 9 subtract 6, n is equal to 3. Like that. Saka E can be your method 2, your method 3. So imimi mu-examination manje hamuzoiti zvese izvi. Imimi munongotsvaga iri simpler for you. N is equal to 3. Matopedza. You understand? Saka ndo maitirwo azvinoitwa. Hinti iri panapa ndeyekuti tinosimplifya ku left hand side kunoku kusvikira pa the simplest form. The simplest form being 1 matrix ku left hand side iri equal to 1 matrix ku right hand side. Zvoreva kuti zvinhu zviri pa ma-relative positions. Saka chimwe chakakosha panapa kuunderstanda nhau yechi relative position. Relative position iyi yakakosha. N anenge ari equal to 3. Mukati n is equal to 8 zvatoposheka. So ndo zvatanga chifanirwa kuita. I really hope kuti ndatsanangura zvakanaka uye kuti manzwisisa. Any problem, don't hesitate to ask, be it kuma comments or directly on our numbers. Let us now look at this matrix, cannot matrix equation. We want to look at it. Toda kusolve for m. Toda kuona kuti m anobuda ari chii. Saka tiri pano tinoisolve sei. We have been given 9216 plus it's plus m, and this is equal to chi 3678 minus m. Saka zvatichaita panapa ndezvekuti we are going to collect like terms, like zvatinongoita kana tichisolve ma-ordinary algebraic equations. Kureva kuti we have m ka unoshu tichatransfer minus m ari ku right hand side tomuendesa ku left hand side. Kureva kuti inenge yadai so. Inenge yakuti 9216 plus m, then minus m akauya kanosvika richi plus m. This is equal to chi 3678 like this. Then tadai so manje ita kugona kuinyora yakaita sei yakadai so. Yakati 9216 and toedda m plus m tunowana 2m. This is equal to chi 3678 like this. Then tadaro tinogona kuendesa this matrix ku right. Kureva kuti kunoku inenge yachi 2m is equal to kunoku kwagara kuina 3678. Inoi is a positive matrix painoenda kuside kunosvika iri a negative matrix. Saka ya minus chi 9216 like zvatinongoita kuma ordinary algebraic equations. 2m panapa is equal to 33 minus 9, 7 minus 1, 6 minus 2, 8 minus 6. Tashandisa correspondency. Andika?
kuti tiite matrix subtraction. 3 minus 7, 3 minus 9, 7 minus 1, 6 minus 2, 8 minus 6. Saka panapa takuti 2m is equal to chi? What is 3 minus 6? Sorry, ndatoisolva musoro ndisaka ndati 3 minus 6. What is 3 minus 9? Ndi minus 6. 6 minus 2 ndi 4. 7 minus 1 ndi 6. And 8 minus 6 ndi 2. Like that. But isusu tiri kuda kuwana m, hatisi kuda kuwana 2m. Saka kuti tibvise 2 uyu tinomultiplya na1/2. Saka pando panogona kuita kamwe kamusiyano like nemaitiro ataizviita tiri kuma basic equations. Kuma basic equations taiti let us divide both sides na 2, but we cannot come here manje to that over 2 like this. It does not work like that. Saka kuti tiite counter that using the same principle tinomultiplya ku left na1/2 kuitira kuti aya ma2 achekane kungosara kuina m. But zvataita ku left tichazviita futi ku right to balance the equations. Saka kunoku tinenge takuintroduce the scalar 1/2 like that. Saka kana tadai so manje kunoku kwasara na m is equal to scalar yopinda mukati mematrix yomultiplya every element. Saka inenge yakuti chi? Half times minus 6. Panapa yakuti half times 6. Apo yakuti half times 4. Apo yakuti half times 2. Saka therefore m inenge iri equal to chi? Half of minus 6 ndi minus 3. Half of 6 ndi 3. Half of 4 ndi 2. And half of 2 ndi 1. That will be our final answer. Saka ndo mawekero atinoita iya madzangu. Ndo mawekero atinoita. Zvaitika pano ndezvekuti tashandisa masolvero atinongoita ma-equations. Ndo zvataita. But chazongoipa kamwe hauzi musiyano but ka-technicality ndepanapa pekuti tazomultiplya kuside kunoku na1/2 kuti tikansele 2 unowu ndobva taita the same ku right. Then scalar multiplication ikatipa our final answer. So this is how this is done. If you have any questions, please don't hesitate to ask, and you know where to ask us. Otherwise, thank you and have a nice one.